media ka ndiri kuswera hangu ka but zvimwe zvacho zvinotaurika nezvinoitika imomo unotozvishaya kutoti zvinhu zviri kufamba sei chaizvo so ndoda kuti undinzwisise muzukuru wangu anditi pamune muchivhura miromo uzive zvekutaura muzukuru. Ndatopedza tinayo mwana anenge ana Tatelicious mudzimba dzedu chaimu mumaraini medu ka havadi kupfurwa, havagoni kuvhara miromo, havagoni. Ndobva ndatoshamisika nekutoshungurudzika nevanhu vakadai. Vazukuru vangu kondovadi ndotongoti vakaita zvavaita ndoya nazvo pana ndobva ndakudzidzisaiwo kuti vazukuru nekukuonesaiwo kuti vazukuru kati tagarisane nevamwe tichidaro. Right, tichiteerera muzukuru, kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru kuti hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Handiti this is not my channel, this is our family channel. Handiti ndoda kuti pajeke papo ende hapana anonzi mafans. We are one family of love. Handiti so subscribe, put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Handiti right, mumastreets esocial media mwechete mandinoswera ndichitsvaga nyaya. Ndine nyaya ndasangana nayo, nyaya yanga yakuzonangana naJapraiser. Japraiser yanga yatangana naye Mukudze senior Mukudze mukombe. Handiti right, Queen Tatelicious ivavo anga akutaurawo zvakawanda pamusoro paJapraiser. Maoziva kuti Queen Tatelicious mazuva ano arikuita seakatodya adyeko, tingamuti akadyeko. Ameno muchatidzawo makomenti kuti handiti so Queen Tatelicious ane mashoko ataura pamusoro paJapraiser handisiri kugona kana kudzokorodza. Handiti nyaya yakamboitika kumakuva JP vakamhanya. Handiti JP vakamhanya zvisingaite, yataurwa futi naTatelicious zvikanzi iwewe Japraiser ndiye akatopa akauraya bodyguard paakachekeresa bodyguard. Ndisiri ndiQueen Tatelicious, ndichaita kuti munzwe audio yachona mungozvinzwira. Handiti ndichangoita kuti mungozvinzwira mega vazukuru. Right, so ndisandanyanya kutaura zvakawanda, ibvai mangoteerera mega audio yachona ndiyo inotevera ichitaurwa nani naQueen Tatelicious. Ndosaka akazorohwa kumakuwa paya anga achekeresa futi ningi. Imisika nyaya dzese dzinoitaurwa nevanhu mune muchikunyepa ipo. Pakataurwa nyaya yaJapraiser achekeresa bodyguard wake uyu bodyguard mamuziya. Japraiser amva aenda kumakuwa amva ada kubatwa, amva ada kuuraiwa kuda kurohwa. Andimurikona pakabudawo nyaya dzekurepa hangu handisipo, dzekurepa handisizi zvekurepa, handida kutaura zvizvo because munhu wacho Pamela akazoti anga arepwa akazoti achichana kurepwa or something like that, handisizi kuti zvakafamba sei, but tingotaura nyaya dzakaitika chaidzo kuti munhu akachekeresa. Zvinoitika vanhu, ndosaka ndofunga isusu kuti takutora nyika yedu nenyaya kuti maZimbabweans we want to believe things which are not there. We think people are saints when they are not saints. Kana munhu akachekeresa ndizvokumusha kwake izvo. Hanzi 1.3 kwakaoma. Zvokungotandara zvedu. Hanzi Crispin Richard uyu ari kutega vamwe. Munhu akachekeresa munhu, ndosaka akamboda kufly but zveropa zvoti zvino akambva adzungaidzwa nemweya wemunhu wanga auraiwo, amva atanga kuita zveZANU-PF. Zvino ZANU-PF chioro zvinouri kupi ZANU-PF kuti utaure kuti Zimbabwean lives matters hazviiti nekuti unodya neZANU, haubuditsi mukanwa, hazviiti, unouraiwa. Pachokwadi Japraiser anofarira chipo chake. The guy can sing, but my life decisions ake ndo patinozoti chikoro chakanaka. He doesn't make good life decisions. Dai achiregedza vanaKini Mushapaidze mamanagers akachitonga, but hanzi haaregedze mamanagers akachitonga. Hanzi Japraiser anotonga zvichitototoro, vanoshanda naye chaivo vanomuziva. Ndosaka vanakuona akachamuka akatombotiza akazodzoka zvake chechichi, but kushandira nhingi Japraiser kwakaoma. Anika kutonga kekushaya chikoro kokuti ndini celebrity, hamene munhu anomupa maadvice. But akadai achiteerera Kini Mushapaidze, akateerera vanaKini Mushapaidze, Kini Mushapaidze aigona ndaidzana naye kumasoro. Ndaitombomuda kutomuda chaiko Kini wangu, kumuda Kini aichena. Kini mazuva maprefects anga ari prefect Kini Mushapaidze achiita macommercials.
Ndombokuzai beba rakikilo kini achiri kwete izvo zvikini ane zidumbu akina asina unakasu isusu ndizvo takatatomboone mukadzi kilo kinga aitombomuwachira kaini aitodi zvake kutozvitaura aizombouya kuru mumango kuti mufana wachamashetsayo ndozopiwa zvangu chikafu chakawanda chichipatsei hati ana undikwira handida kunyepa kana kumbondipa saini yekuti akambondipa saini but ndikuda dai ndofunga mangozvinzwira aiwa tatelishasika aiuya uyu ndowedhirama chaichero but haasi wekutombotedzera haasi handiti. So what do you think nezvataurwa una Queen Tatelicious pamusoro paJapreza munofungeiwo wazukuru andi ndozvandangondinguigirewa zukuru muzozvinzwira mega nyaya dzachona dzimwe dzacho dzinonetsa kuti ndinge ndiri ndinotaura nekuti ndinozobatwa mazwi zvikanzi ndiwe kakawanda kandinotukwa nevazukuru vangu vanopisa musoro nunzvatunzva nhubu dzinotuka sekuru handiti aiwa inzwaika vazukuru inini chinonzi criticism ka ndinochigamuchira zvisingaite handiti positive criticism ndinoida zvisingaite but ukazondituka ukandiri munhuwoka ukaramba uchindituka patience dzinozoperawo ndikazoputika handiti. So thanks very much vazukuru nesupport yamunopa pamusha penyu. What do you think nezvatakuigirai nemusha wenyu handiti uri kukura munofungeiwo nango sensitive ndichiti much love.